Mufaro mukuru kuva nemimhuri yeZimbabwe. Zvino tinodzoka zvekare tichionesana ndichiti ichi chandakupai chiri paskirini apa ipayslip yapenjeni yavo vaiva deputy head teacher munyika yeZimbabwe. Naizvozvo nyaya iripo nyaya yekuti ivo head teacher ava vari kuhora mari inokwana kuita 103 zigi. 103 zigi kuma US takaichinja inenge iri $7. Takaisa kumarands inenge iri 132 kana sikakanganise rands. Naizvozvo tarisai munhu anenge akashanda basa guru opiwa mari yakadai penjeni munhu akadzidzisa vanhu munyika yeZimbabwe opiwa mari shoma shoma. Asi chinotinetsa ndechekuti Shavangu anopiwa mari yekudestroya opposition, opiwa mari yakawanda oiswa padhuze oiswa kustate house oituka sei mhuri yeZimbabwe ichitambura. Zvinhu zvisingatifadze munyika yeZimbabwe, zvinhu zvisingatifadze. Naizvozvo vanhu ivava kuti awane $7 iyoyo ndiye munhuzve anoenda onorara kubank foot. So mhuri yeZimbabwe, nyika yeZimbabwe haina kutimira zvakanaka. Thank you for watching this video. Until next time, tinokutendai nekuona kwamunoita mavideos edu zuva nezuva.